For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Makati amai ni mwana. Tripo magadi. Tripo ise mune makasurukiro chesu. Kana tofara. Murovara. Anditi kaya watotenda. Ukama wamira se. Musukuru wangu. Mwana we mwana sikana mwana koma. Mwana koma. Mwana koma. Anditi kaya. Mapakopi ambuya nemsukuru. Tripo kutafara. Kutafara. Anditi ayo kana dambudziko ambuya. Ratirega ichimbosvika pasi kuri achapona rakamira sei dambudziko unombofamba nemuzukuru wangu une zvinomunetsa taurisai zvinochinetsa tiri kumbofamba nemuzukuru wangu une zvinomunetsa pamwiri pake ndeuchakutaurira kuti zviri kundinetsa nezvakati anditya aiwa pakanaka unonzi ani musikana Nonzi Natasha. Natasha chii zviri kunetsa Natasha Dambudziko randiunza kuno ndiri kubuda mvura kuzasi. Ndiri kuti ndikangodanana nemukomana kana kuti ndikangosangana nemurume handitore nguva yakareba ndinobva ndatorambana nemunhu uya. Kunyange ndikangorara naye wese haachatongondisheuke akutongondisiya. Saka ndati ndiuyewo ndibatsire ndingobuda mvura kunhengo yesikarudzi yangu. Ngobuda mvura dzakawanda wanda ndikasangana nemurume. Ndine 24. Zvakatanga rini zvakakutanga here kwawakatanga kusangana navarume kuti zvaimboitikawo kumashure chii chainyatsoitika ipapo zvakangotanga ndichangotanga kubva zera ndichitanga kusangana nevarume pazvakangotanga kuti ndichingobuda mvura wese murume wandadanana naye kana anga mukomana wandadana naye nyange achida kundiroora haachandirori anenge achingonzwa kungo handizivi kuti chii anongoenda ozongomuti ko chiko ataure rizeni inooneka anobva angondisiya ndakadana wodanana nemumwewo zvekare paunongoti fambidzanei naye zvishoma anobva akuramba anobva andiramba saka ndisikuziva kuti hausiziva kuti chii iwe semu24 years wakura kubva pakatanga dambudziko waona kuti izvi ndo zviri kuitika mukati meupenyu hwako ndeapi matanho awakatora kuda mukuedza kugadzirisa dambudziko iro ndakambofamba ndakamboenda kumaprofita ndikatomboenda even kumapentecost maprofets kunana even kuna magaya nekwamakandiwa ndakaenda asi dambudziko rangu harisi kupera saka ndati ndiuyewo kwasekuru ndakangonzwa sekuru vanogona ndikati varega ndiendi ndomaudziro andakaitiwo nevanhu vakati kwasekuru dambudziko rako ridiki rinopera saka ndauya kuno maprofita tsanangurudzaiti chii zvinotinetse izvi zvandauya nambuya vangu maprofita anongoti mira zvako hapana chinonetsa ambuya sununguka ndichana uda kuti muzukuru inyasununge kutaura nyaya ane mazuva chiti zvinotinetsei ndauya nambuya anoti ari kureva kuti kudii kuti zvinokuudzai da kuti asununguke kutaura nyaya yacho ingosunungukai otaura ndoya tokudza kuti muzukuru wenyu ati zvakati zvakati yayo haasunungukai ndakasununguka uyo wakasununguka here kutaura nyaya kwambuya vanhu handina tsananguro dzangu ndototya kana pandinoenda ndega kuti ndiye ndichiudza ambuya ndototya nokuti ndivo vakandichengeta ndivo vandogara navo ambuya muzukuru akambuya nedambudziko renyu dambudziko rake kwaari dambudziko rake kwaari kuti anditaurire wanga asikanyasonditaurira echingofamba ndiye echingofamba saka imini ndekuona kuti muzukuru wangu chiko chiri kuitika iye kuti azoya kunita kuti mbuya ini ndiri kunzwa zvakati aikanditaura ini hana zvindinoziya anditika semona ndakadini mandagareyo kuti ataure kuti mbuya zvakati zvikati atauri munoda zvinongoti azokurebeiva ndokuita kwewana wedu wadika hawanyatsi kutaura saka ndasinaaiwe ngatimbofamba tiri tese timbonzwa kuti zvakamira sei mazona zvakadaro ine handina zvindinoziyei sekuti ndingachengeta muzukuru ndozita ukuyodya mwana wa zvinoitei kozvamavazvamunemavo zviprofita aiwa handisi zviprofita ba kungotaura akakuti zvinoita here mwana ndakachengeta wangu wana wacho ndakakudza wani vamwe vari kuDRC vamwe vari kuJohannesburg vamwe vari kuZambia ndakakudza mai wake che baba wake che atori kuMozambique kwatori kwatoshata kuMaputo anditi but ngatiti
semunhu mukuru sekufunga kwenyandisi nematauro aita muzikuru wenyu kuti ini kwandinofamba kumapostoro ndine tsanangudzi dzandinopiwa asi handina kusununguka kudzitaura pana ambuya. Semunhu mukuru mabata chii? Ini semunhu mukuru tavanhu vakuru zvichibatana nekuchembera nepfungwa dzadoko handimuzvona kuti chazive kuti ari kuti kudii handichazii. Ngatiti pamwe ari kufamba achibata kunzwa kuti dambudziko rako riri kukodzero rambo. Nganditaurire izvi kuti mbuya makanichengeta ndimi dambudziko rangu riri kubva kunani kwamuri. Ndochiti muzukuru ngatifambe kunyasa kunzwa kuti ndizvozvireka kuti handizvo. Saka imi makasununguka nyamba yekuti akutaurire zvaanonzwa kumaprofita kwete kuti iye ndiye anenge agadzira nyaya asi zvinhu zvaanonzwa kumaprofita kuti ambuya kumaprofita tsanambudzo dziri kunze asi haanenge asikakupomerei musha. Taurirana. Natasha ambuya kudare mavanhu vakuru nachambolawo futi vanhu vakuru. So takasangana nedambudziko wani nganga ikaudza munhu kuti mbuya mune zvenyu anobva anzi ini handizvizive nganga yedu yakandoti ndinazvo asi ini handina. So mwana uyu achengetewa nambuya wake stereka mvura dzinobuda mwana uyu dzinochisa. Munoti zerari uyu akatsvange pambe yevanhu vakuru kufeka kuti asara semvura dzashakashata hazviiteka but zvikuitika bhari ndokuda kuzvibatsira. Munhu mukuru pachisasuro takatsoa ini tinoverenga bhuku rechishona mazuva ano ati mukuru akaigara chifunde. So mbuya vavakuru sekutaura vaita tinotenda kuti mbuya ataura kuti ndiri munhu mukuru ende zvinobatadza nekuchembera. So kuchembera ikoko mbuya titaurirane mwana hatinoda kuti timupe mboso nekuti mwana akadzokera futi ti mbuya muprofita akatiti zvakati uyu mwana muprofita chaambone anomuona kupi muprofita wacho daiwe unomuona kupi muprofita koprofita 2022 unomuona uchavasire muprofita chapapa akatohenduka so pamwe atoakubhawa wozoti nhasi mbuya atizanzi iwewe Natasha wakatiudza kuti adzi muprofita tiri kuti ngataura Natasha nesezvaachapurora mazwisisa right. Ambuya ngavafambe bushi nemuzukuru wavo polichi ambuya mwana bota ndatakabikira mwana bota ndirei ndatakapira iyi hari kai ibiya kai takapa mwana polichi tichiti mwana uyu tichikumbira kuti midzimu yangu upenyu wangu kana ndazogara kana ndikaita sei Natasha sazita wangu ndiye Natasha ndiye Natasha ambuya Natasha Natasha. So baburi iwewe mbuya ndiwe Natasha uyu ndi Natasha wakabva watunda mutoro wako wese pana Natasha anofanira kutevedza but iwe Natasha wakutevedza wamupa chiga chako choupenyu wako kuti zvinhu zvako kana ingave pfumba kana ingave pasukoro kana ingave imba ngazviende muzita raNatasha ukaneverera ukamuti poriji Natasha kana zveshutu zviite sei dzimu rangu upenyu wangu uchagara pauri. So mwana adya poriji zvabva zvamupa dambudziko nenganga yako yakakupa mishonga yako kuti mujise mwana uyu muchizvifambisa sei. Taura mwana uyu asakubata akangotaura Natasha chete kuti zvakati wangu watotsamwa kai masueko ekutizatiza kuti saka waindibata uroyi izvo zvinoda kuti mwana akubate uroyi polichira wakajisa Natasha pane nguva kai ende haisi mupiya chipisi chehari wakati muzukuru wangu yakuda kuti jesu zvakanaka ukatanga kupa maswiti wapa maswiti ya black ukabva watanga kumupa porridge ndiso mbuya Natasha iwe Natasha kwete tichata mbuya Natasha iwe Natasha. Ini Natasha nguva yandakazviita kare tasingaziva kuti zvinozodini ba mungoziva kuti ukagara nemuzukuru unofanira kugara newako wepadhuze unoziva kuti uyu ndewangu saka newako ndeiye zvino wako zvawakapa polichiro ndio rakanganisa kachibereko nhasi uno mwana akaenda pamukova wavanhu laki ke aifanira kufa nokuti dariro wakampa kuti mwana asvika pamukova wavanhu akabvondolwa chibereko nhasi uno chibereko cheche back to send yakaitiwa iwewe yarova mwana toita sei. Inini izvozvo ndo handisi kuzviziva bezvozvo. Hausiziva sei iwo ndio wakamupa izvozvo sekuru handisi kuzviziva.
Chamusimudzira ndechidwe. chausudusa iwe Porridge kana uroro. porridge ndakamupa raibatsira chii Porridge. kuti asimbe mwiri wake asimbe chii mwiri wake usimbe munoona mukomana takambosangana nemusikana uye wokuenda kuperiod musana wacho ndiuyu 19 years tikamutuma kuenda uku nhasi uno Natasha adamusha atotera mbuya wake aifamba maprofita noti ava mbuya vari kuti iwewe Natasha usafumure chivanhu chedu usafumure kwamutare kurefu kwamutare kunoti kuchikubocha marange kwamarange bocha usafumure zvemumusha zvinosvika sei mwana kana asingade kufumura mbuya vari kuvhuma here kuti ndiwane ushereketwa wopandaa Natasha mbuya anonge ari kuramba anenge ari kuramba mbuya ari kuramba mbuya Saka bota rei kuna bota Bota rama. aiporridge kare kungodyaga nditi tobikirawo namapuriji makuseni ega ega ichisikana ndiro makambikira. taibika taidya tese Iro riri kudzima tese kuti vakaripira pai. hari tatisina mapureti kakudhara taipwanya hari uyu ndiwokudhara here mwana asi wokudhara 22 something years asi wokudhara kama mapureti apurasiki yakalipe kumachina kudhara Pavakarera vana venyu ana baba nanamai vaNatasha vakamusa mapureti. taisenzesa masipuni edu isusu angari makwati eunini aya miti tichiti yaisikuzyai porridge mazonaka saka nekufambawo taakutengerwawo zvimapureti asi ipapa ndakakuti harigani techivanhu changu ichochi Ichocho chivanhu chicho ndopada kunzikwa ipokuti chakati chivanhu chivanhu zvemuze mumusha gaga une chivanhuzvi ngezvechimusha asi handina kuita zvakashata kwariba zvo zvakatonaka chaizvo kwakazvikunzika dare riri kutika zvakamukanganisa manje. maprofita ese anokubata mwana anoudziwa asi haakwanisi kukuudza noti ndiwo muchengeti wake aukone kupesana iwe nevana vake but nasunoti kuti ndisu achapola musunungure mwana uyu kana iwe uchibvuma kana usiri kubvuma sekutaura kwari kuti handisi kubvuma nasu Natasha iri kupedzisira juga dzacho dzinogona kubandiwa tikawiniwa so iwewe tibatsire kuti mwana apore nekuti ndiwe une dare remwana uyu mvura dzekuduwa izvozvi kana mangwana manje so kana tikati abvise abuda panobvisa kuduwa kwacho iwe ndogonoda kutisa kana kurusa ndandati hangu kana muchiti ndini ndiri kuita izvozvo izvo kana paine zvo zvokuti zvitike zvoitwa hazvo inini ipapo ndiri kuramba sei Mukuramba chiyapa kuti zvibviswe kwaari arapwe kuti zvamakaenda kuti kana zviripo zvinhu zvandakaita inini kana zvida kubuda zvobuda kwandiri ngawaite sekuru tione asi kana ndisina chandakaita hapana chinobuda muri kuti dambudziko riri pana Natasha harisi dambudziko ribviswe paari riiswe pamuri kana achizvigona kuti zvibviswe vana aiwa pindura mubvunzo wangu ngazviitwe mimi dambudziko riri pana Natasha ribviswe paari riiswe pamuri zvigokubatsirei imi zvondibatsira basi vana vako havazoita Natasha here vana vako iwe vana baba vaNatasha havandoitsanini paukama kuti iwe mwana watifumurira amai iye akaenda kotaura nezvisirizvo hapana zvinoitika asi ini ndovati vana vangu nyararai ndinowanyaradza vana Natasha ari Natasha bofu wede mvura saka ambuya Natasha muda kusunungura here muzukuru muda kusunungura here muzukuru isi taenga kuti tibatsira mubatsiro kuti asunungura pindura mubvunzo wangu imimi inini ndiri kuda kuti abatsira iwa vasuda musunungura muda kusunungura here muzukuru weyu kana zvikazingisunungura yamino pindura mubvunzo ambuya Natasha imimi muri kuda here kusunungura muzukuru weyu kuda muri kuda nemwoyo wese inatsa kuti mumanikidziro yambuya Natasha imi ndivine muchiza chivanhu chenyu ndisati kuti imimi nemwoyo wenyu nemuromo wenyu muri kuda here kusunungura Natasha
enda upapere bofu waise bvura pakongo ndemaoko pavanwe mozvapoga nemutsvairo ukutogara panze ndiwayani hatisi kukuziva ine kuombererwa kuombererwa nemunhu wese wese nokuti mwana ndine dambudziko nemwana ndiwayani kutali kwake kutali kwake rakumenona choka kumene kodi aludwalisa mwana ndani agogo wanga andipasa zimenezi ati mdzukuru wanga apita kumene kugara kuzimbabwe kumene pita nezinhu zinatenga zvinhu zvakezi ndangatenga zimene zinakweresa muno muzimbabwe ndinari kupasa vantu mankhwara akana abwino ndinari kupasa vantu mankhwara wakazi mamazi wakadzi wacho amapita mabawa mapasa ine akondiwa nemamuna nchito yawa mumuna mdzukuru wanga wandifuna kuti ndikare ndamupasa mankhwara outsviti ndamupasa mankhwara mupfiti ine ndiri mupfiti mukuru mupfiti wambiri mumvera ndiri n'anga ndiri mupfiti zonse pompano sovana apa mwana uyu ufuna kuti mwana abale mwana asalugona ndamuna iwe ndiwe lugona ndiwe ndani iwe mapasa agogo manyasi imi mapasa agogo manyasi iwe bwanja agogo akena lodala mwana mupesa agogo mpesa mwana manyasi ndayachadi zichosa zonse zimene maikapa mimi ndifuna zichose ndinazichose ndibali ndifuna kuti uchose iwe weka ndifuna kuti uzichose iweyo weka mwaye bula pika neto ndiwe gogo akena kuchose ndiona mpasa sabuito zonse chosa tipite ndiwe mchukuta wakena ndiona bwera naye chosa weka pambe munhu afuna ulipana nawo mwana afuna ulolewo Natasha, ndo abuya wako kawo adzakauya sekuru wangu kubva kuMozambique vanhu vokwamutale varoyi vanobva nekuMozambique ndo vazhinji vacho zvino dare racho rakubuda kuti mzivo wabudikira wega ukati vakakupa uroyi kuti unoroya iwe unobvuma here kuti unoroya iti sekuru handizvibvumi because handizvizivi asi nhasi unoshavhe rako riri kutaura kuti pose pawairarama pese nezvinhu zvako waifamba usiku
uchidya uchita sei, Nasudo uri kubvunza ari kuti ava mbuya vako ava ndo vakatambidzwa chiga ichocho chokuti ufambe nazvo. Nasudo ari kuti ari kubvisa zvakuchida iwewe muridzi kuti usive nematare achapo, nokuti vari kutaura kuti iwewe vakakutambidza chiga ichocho ndi mbuya wako. Mbuya wako akauya vanorapa vantu vane mudzimu, vane mudzimu wavo vanorapa navo vanonyema, vanopasikana mashavi rehure reusiku rekubuka. Vasikana vanooneka bofu kumai mukadzi yabuke azive matare yake mbuya aramba kuti adza atibuke, varamba kuchembera kuti atibuke yakumbe kaya. Natasha na ambuya Natasha. Ambuya Natasha. Sekuru. Badzokerera kupi? Ndisikuziya zvaitika kuti zvii sekuru. Azidhibi kuti dare iro. Tateguru wenyu kumusha wakati zanzi vanorapa. Mibaibikira doro remuzimu muchiti mune mudzimu kaini. Zvino mwana ari kufamba achibata ibi mambuya, ibi muchiramba mukati ai vadikisi. Mukatika mwana akakutaura chete chete ndikukadya. Zvino hatisi kuda kuti kataura. Isi tadaidza ari pamuri. Pada muzukuru wenyu hapana chabuda. Tati ibi mubudikire. Zvibudikire ziri paiwewe ndio zitaure. Zvino zvatipa gwara nekuziva. Sekuru. Iwewe ndio unobutsa mwana uyu. Ndio unoenda naye. Une mudzimu wokubuka uchitoroya. Uchimutuma mwana uyu uchimushandisa. Handizivi kuti nevana vako vakazviitwa dare rakadai vanofara. Ndokuti isu tatora vhidhiyo kuti titumire vana vako. Hazvitauriki sekuru. Yeah. Kana matozviona kudai hazvitutsiki ba ungazvitaura kune vana ndozvetinoita hauzvitauri ba. Zvino imi maiti mune mudzimu, ndio mudzimu weiwa maipa vana masha mishonga yekuhura. Ndokurapa here kupa vana mishonga yechihure kana kuti kuputsa. Vanonga vati toda kudiwa nevarume kuti andatuziya oi endai. Zvino mudzimu imi pamaibikira mudzimu wokumusha kwenyu maiti ndewe rudzi. Iyo mudzimu wako iwoyo ndio unoshandisa mwana uyu uchibuka nawo. Chindiregereraiwo sekuru. Ini ndokuregerera kuvana vako. Nokuti dare remwana uyu rakurwadza munhu wese anototarisa ziso rake pamwana wako muzukuru wako. Ende vana vako vakabvira kare kukubata asi vanokutya nekukonyara. So vanhu vazhinji kana takagara tiri kutya varoyi vari vabereki. Nokuti iwe tikati titaure vana akatataure mwana uyu ataura baba vake ngozi yanga yapinda mumusha. Zvino ndatega asataure nditaure inini kana ichiuye kwandiri. Amene tichauye kwandiri asi uri muroyi. Regereraiwo mapenzi. Aiwa ndirekerera mapenzi. Mapenzi iwoyo wokudya vanhu dai mukomarobe mapenzi ekuroya. Regereraiwo kutadza kuri muvanhu. Zvino isusu hatiite izvozvo, tinochaja mapenzi euroyi kuti tana taita dare rakadai tine makwati nemishonga yatinopa nenyora dzatinotemera. Unofanira kutemerwa nyora dzihombe dzakadaka dzinofanira kuita 5 pahuma kuti Allah subhanahu wa ta'ala vakunyatsa kukuranga uchibuda ropa mumwiri mako. So mwana uyu amene ndiwo akapiwa matare ekurapa. Mwana uyu iwewe chigere pauri chabvisa. Saka toda kuziva kuti mwana uyu chapa mushonga werudzi kuti apore. Sekunda kutoti chimubatsira. Inini kundichapa futi hazvichatoiti. Inini chibatsira sekuru. Ini ndikapa ndakutotutsira futi zviyazvi. Saka inini chibatsira sekuru. Alhamdulillah. Aiwa tinotenda sekutora kwaita kuti ndakupa zvizvo. Zvizvo unozoshuwa hakuna zvokutamba futi. Kushereketa unoshereketa shuwa zvizo zvakakura futi. Alright, Natasha ndo dare rambe yako warinzwa here? Sekuru ndikurinzwa. Saka unoita sei nawo? Ndiwo unogara nawo ndo breadwinner wokuti ugone kuziva kuti wadya sadza, wamwe mvura, wamwe kokokora ndiwo futi breadwinner futi yekukubutsa kuti ande muzukuru. Ukaona mwana achidiwa naambuya wake fanike so.
alhamdulillah uloyi wese wakagara mauro unotochisa wako wakakomba ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala ndenyasha dzawo subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala akutinyasa dzakanaka sipo saka imiyambuya sei mishonga yenyu yacho ichikanganisa Natasha tichinga tichiita zvinosvika tasikazi zvinozosvika pakukanganisa kudai tochiva zvinokuramba zvakangonaka zvichingoenda saka kuti tizonga takuzozvibvisawo isusu hatichazvizvikwanisa kuita tinozvikwanisa asi tizobvisa titoda kutotsvagawo mwana saka makanga mamupa muchiti ndiyo yenyu taingotiwo akanga agarawo nemurume iye ouya kumba wodzoka kumba achienda hake kumurume yechidzoka hake kumba achidzokeswa nevarume wake saka ini ndachida kuti ndigarewo naye kuti handina mumwe mukugara naye saka makugara naye kamazana mazana ndanga ndinaye saka muchitomona ari pakaipo munenge muchitofana handinoga kudya nesadza tochikatesika kongo mutienda uchidzoka uchiyozondona kana kuti achitora mbuya vachigara zvakaipei naye zvinonga zvisina kuipa pasina achida munhu kugara naye padhuze right saka ndingatombokutsvagirai makastoma hanzi munopa mushonga wechiuri mabasa etanga tichingoitawo ndosaka ndataivarikandikutsvagire makastoma muchitaurai basa renyu chairo ndoita basa rakati rakati mishonga yandinopaita basa rakadaiso rakadaiso handiti yaisirwadio mukana wakushamba basa renyu unotoziva kuti akandopita kwambuya Natasha kana zvavhiringa uyo adokoro yalipo batichihura ringa Natasha acho anotopa hawo asikana vanoenda kumabhawa ava kuti wadiwe wakatsiwa wachipuhwa mare nevarume wacho ivava murume kana aine 400 chaiyo unotomupa yese kana titofanika yamagonyeta ava aiwa amare hobho anotopuhwa kuti ndinoda kumba kwakuna chakachakati anotopa mare unoda mari 400 uda mari kana 300 akatadzawo kutaura wega uchindoda 100 unongopiwa 100 yautaura unofanira kutotaura mari unoisaziva kuti yapa ndatomoora muchi papa saka nava imimi munenge muchichaja mari inini mari yangu ndinochaja $75 saka vari kuuya zvavasikana vachiti vachitenda kuti zviri kufamba vanodaidzana zvekuti iwe ndakaenda pakati kutaura umwe ndaitaura iwe ndakaendawo pakati pambuya Natasha kuti pambuya Natasha kuti upuhwe chi upuhwewo mari kana waruma saka mushonga iwoyo kuti mari iwi nokuti mari ndiyo inochengeta vanhu makati kupawo muzukuru Natasha kuti hongu chirega kuroorwa asi chingonotsvaga varume kuti ane mari dzichita saka motakutaurirei kuti ndo zvendinoita ndoda chingoti chamwari uchiriwo chidiki kaiwe unofanira kuti tidye pana Natasha uda kuroorwa uda kupinda mbavha uda kuroorwa asi zvikuramba zvikuramba unopedzera wakuita zvekupinda uchibuda sekuruka kutopinda uchibuda kwacho hakuna zvakuri kubhadhara because ukangodanana nemunhu 2 minutes anenge atokusiya aya hatida kutaura zvekudanana toda kutaura zvekutengesa bonde ndio zvauri kuita here izvinezvi ndazambuya kwachiti haanga kutaura asi iyo ndizvauri kuita anonyaraka kutaura harisi kuitika because inini mvura dziri kubuda munhu akangonzwa kunhu ari kutotiza okay asi mari vanga vachimupa zvakupo ukasangana navo ukangopiwa mari ndakambopiwa 600 ambuya Natasha mushonga unoshanda unoshanda saka muna kupinda muri patafara hello munoitira ari patafara ndaswera zvikunaswera sei asi kuold tafara kuyo kuold tafara saka kumberiwa hazinazvo madirections miko wasabeke wafanira kutsabere hazvina miko bakuti zvinokuda hazvo alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ndenyasha dzawo aiwa tinokubatsira iyo sukuru dare ndiro mabira rakaita ambuya Natasha muzukuru gadi ndonge dzeuroi zvino isusu mazvano mutemo noti sukuru hatitijui chatinogona kungomutsa mweya wemunhu kana uri mweya wechihure kana uri mweya wechifambi kana uri mweya wemudzimu toudaidza uye sezvataita mbuya Natasha rikabuda rikataura
anotohura Natasha asi pachihure pamazi pasuka sekuchiba kuita mwana mudiki noti mbuya vane kono yavo yakuziva kuti muzukuru akafumura uko iri ndinotapura sekuti akwaita inodzimura choti anzi ndaakubvisa zvinhu zvangu mafambiro musana aiwa musana magetsi sokoti anambuya yacho musana magetsi waNatasha asi chakurwadza mwaneje kuti magetsi shu akatireda but hazvina kwazviri kufanira kwazvokuenda saka ndosaka Natasha acheva aiwa alavasimotaaagamuite yezvo zvakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tapfumani.